vanezwa nevaroi Kanengo vanobvisa zvikwambo zvezeka saka takutanga makadi vanzva dzi tibe radio taurisa izve news zita dia tandonzi gaudensi ya mukanza mukanza mabva kupi ndabva apa ndakabva kusouth ndirimunhu but ndakabva kusouth handiti ndakanzwa mukandifonera mukati ndanete kana tambura ndizvozvo dambudziko reera netsanzva dzi dambudziko rokunetsa nderekuti mufamba kwandiranga ndichiita makore akawanda esi adarika ndandisinganyatsobata zvinhu asi ndakazobata kuti kune vedzinza vari kundishereketera pamusoro pangu kunenge kuti handinganyatsoziva hangu mazita handinganyatsotauri mazita angu asi kune vedzinza vangu vari kundishereketera vamwe vada kundisiyira shavi rekubuda kunze rekuroya saka zvadaro inini handizivi kuti pandiri panapa kuti ndinobuda ine shavi rekuroya kana kuti handibude handina zvandinoziva saka chakunza ndechekuti baba vevana pane kwavanoenda unobatsirwa kwavanonobatsirwa ivo vavanobatsirwa vanodzoka ndaro vachiti ivo kwavari kudzwa vari kunzi inini ndakutobuda panze vanenge vachinobatsirwa chii chavanoenda vari one imi muri husband and wife vakati vada kufamba nokuti vagara vaudzwa dare rekuti mukadzi wenyu ari kubuda pansi kavakadzitada kumushambira vegi vakaudzwa nani kwavanobatsirwa allright saka kwavanobatsirwa vanoudzwa dare rekuti mukadzi wenyu akubuda anoroya ini ndopindura kuti handizvizivi because handichandinoziva saka iye anoti unozviziva ini ndamudzika angu ripa kuti ndanga dangoti chokwadi chibudiswa kuti kana ndichizviziva zvongotaura ndozviziva kana kune ari kuzviitisa ini ndisingazvizivi zvongobuda pachena nevachona kana vari panozviitisa vangobudawo pachena zvinhu zvavo vauye nezvinhu zvavo nekuti chaoza ndechekuti murume kwaanoenda akuti ari kunohakiwa kuri kuhakwa ini ndichibuda ndichindida kudya vana vangu saka ini pazvino handichandinoziva makambofamba here kumwe muchinotaura kuti inini orit mangoenda kunoti munobatsirwa nedzimwe nhamo mosangana nedambudziko mosangana netsananguro dzekuti mune zviri pamunyu ehe ndinongoziva kuti kune zviri kumusha kwenyu zviri pauri handiti ndovafunda nezveshavi maenda pakunobatsirwa paprofita makupuwa tsananguro vanoti chii vanongoti tikuona kuti kumusha kwenyu hakuna kumira musha hapana akamboti andiudza nezvekuti pane zvawakatosiya vanondiudza kuti pandakandizofamba ndichida kutsvagwa ndinzo zvakafana nezvinobva here kunobva baba vevana vanonditi iwewo dambudziko rako hasati rasvika ipapo pekuti unobuda saka patiri kunetsana nemurume ndepekuti iye kwake ari kudzwa kuti ini ndiri kubuda ini ndomuza kuti handizvizivi anoti iwe unozviziva saka ndopane dambudziko rangu kuti handichazivi kuti chokwadi ndechipi maperenzi enyaro maparents angu vari kunze hamuna kuenda here nedambudziko iri maparents munoti amai nababa ndo zvandiri kusangana nazvoizvi ndoita sei ndakaenda kumaparents angu maparents angu akatiurai chifamba kwaunokwanisa kufambawo muzasi vabereki vanongokuti ufamba tozonozvii zvichabuda ikoko asi murume akavaudza kuti chii ini kwangu kwandinofamba ndinotoziva kuti uy ari kubuda omukwasha akatodza atezvara vake kuti ndozviripo ndo matara ari kuita kuti ndozvakaudza kuti ini kwake ari kudza kuti ndiri kubuda saka ivo maperenzi ako vakati chii vachinzwa izvo kuti mwana wenyu akubuda vachitaura nemukwasha conversation vari vakatiwira havana kukwanisatanhura vakangoti kuraiti ngaafambe afambe abatsirwe asi pandisingazive ndepekuti pandinobuda pacho ini handizivi saka ini ndikunzi ndinoziva kana ndichibuda ndinchiziva zviri kuitika arikuti unoziva ndiani murume ndiye ari kuti kwaanoudzwa ari kudzwa kuti anotoudzwa dambudziko kuti ndoziva zvekuti izvezvi zvipa ari kunzi vana varo vari kuhakiwa ndichibuda inini ndichiti regerai ndidye vana vangu inini zvinenge zvihakiwa vanenge vachihakiwa kwavanoenda kunobatsirwa ikoko saka ini ndenge singazive chinhu saka ini dambudziko rangu rapo kuti zvina zvibude pachena ndizive kuti ndinoziva here kana zvichinzi ndiri kuziva ndinoziva here ore kana zvimusingazivi kuti makuroya makazoziva kuti munoroya muda kugamuchira here basa racho handida kugamuchira basa ndofunada kuti kana ndazoziva vanhu vakuzvikonzeresa izvi voya nezvinhu zvavo akuna vanyangotoya nezvinhu zvavo kana iti ndobatsirwa ndobatsirwa vanhu vobuda pachina vari kukonzeresa izvi saka murume akaramba kuya nemurume murume arikufamba kwake
kwani kwanongwa kunhuwa ni kwakufamba achingoti Makabwendere iku kuri kufamba murume kuchechika. Andikuzikwa kufamba iya ndinakangoti we aiwe kufamba nekwako nokuti we kuramba kuti kubuda. Saka ina ndizikwa rubatso but anongoya netsanango dzake chete every day. Izvo zvikunzirana anoya chindahaka vanda ivana vakyo. Vese vatu vakyo. Pachibuda inini ndichitaura kuti ndega ndidike vana vangu. Saka anotina nevana ivo. Eh akatira kasana naye anoti zvakwa zvakwa ikoko zvichibuda zvichitaura kuti ndoda kudya mwana wangu ningi ndoda kudya mwana wangu ningi. I want to know what you are doing. Money 17, money and 11. I have been a navy, Ivana. You can do one of the work and win the night. I got the Pagam Bullions as soon as I can. I got the name Dick. I got to go to the station. I want to go to the hand. The city to the one I'm going to do. The one I want to go to the shari and they can do much. So, in which I'm going to go to the Magandi Fund and Jibuti. Imi kana zviri kubuda zviva zvabuda ndo zvandiri kumboone kwa uyo zviva zvabuda way forward kana basina hapana kana zviri kubuda kuti ini ndiri handi kwapiwa uko kana zviri kubuda kuti ndini ndoza kuti ndini kana pano mwari kubuda achimhanya mberi zvione kwa zvese izvozvo ini zita rangu risaro pakana nokuti pandiri panapa munhu wese akutoziva ari kudzidza kuti amai vaiva ndivari kubuda chitanzwa kutya vanhu Vanhu vesava varita zvokuudzwa vanhu varitofambawo vachikubatai. Aiwa, vanhu vandikuda kunzwa kwandogara. Vanhu havandi zvakafanira kuti vanoenda kumachiri kwanongwa chienda. Kunzi kwabuda, kwabuda uyu zvabuda pane murume wangu. Saka vanhu vanobva vaziva kuti mukadzi wake uya. Asi chandikunetsa nemunondosha kuti indofunga kana uchibuda unoziva kana uchibuda. Handitanda kuti andoziva ini. Ndozvandikunetsa kuti handizivi. Ah, ukufunga. Ndozvandikuti kuti handizivi. Ndozvandikuti hazvina basa zvongobuda chokwadi. Kuti kana ndichibuda kana pane munhu ari kundipa akanditisa izvozvo ndongobatsirwa munhu wacho ouya nezvinhu zvake mabatsirirwo musatiudze mabatsirirwo iro ibatsa rana sekuriro saka vabereki nemurume mamudzira kuti mukundifonera nekuti nditanga kuburitsa zvisa zvabuda kuti ndakunobatsirwa zvangu zvichibuda pachena I was a woman. Ndako akaipana apa handiti mazvona. Aiko ndakasvika pangosenda message kuti kana zvichira kuti kana nyaya iri kunetsa yakadai kana zvichira kuti ndichabuda pama TV ndichabuda ndoshinga zvangu pama TV. Saka uyu wamina ndiani? Ava ndimainini mwana wanzvadzi yamai. Oh mwana ah, alright. Saka vaya kuzoona kuti haka. Ndienda mai wangu wanzvadzi. Handiti ya. Oi pakanaka. Sekuru. Muzukuru wenyanza ada kudya vano. Ya, ndozvinzo zvangu zvari kutaura. Chandozi achiri kuti muroi kana achiroya atamudai anoroya zvinhu zvaanoziva. Kune shave ruroi uzoti huroi. Shave ndokuti munhu anobuda utozoudza kuti iwe wamuroita zvakazvakazvakazvakati. Saka izvi zvekuti anoroya izvi ngezvi ndatozvipindura mudare. Saka apa nhasi tomboimisa pano. Tichangotambosecha nhumbira dzoroopinda mudare siku wouya toona kuti anoroya ndi here. Kana kuti haroi anditi ndozviripo saka tini iyi part 1 kai taita part 2 tichizoona kuti anoroya kana haroi anditi saka wazotiwo kana zvakanzi unoroya kana kuti zviite se zvive munhu achave nezvinhu zvake ndo nokuti pamwe zvomunhu wange vari vanhu vakazviitisa saka vanhu vacho tomusvika pakuti vapedzera nevauye nezvinhu zvavo anditi Asi zvataura na sekuru zvinzo. Ndazvinzo. Haya, tinotete. Zvakanaka. Haya. Vanezwo nevaroi Kanengo. Vanobvisa zvikwambo zvezeka.